ino ambo dzidzawo kuti ine vakafunda vangani. Ini ndinogara Dare muchechi muno nemaloya anopfuura 30. Emuno vakatendeuka vakagamuchira Jesu. Togara Dare. Feti havazi vese ndo vanopindawo mudara. Timusawande ruzha. Maloya ese waya hafunge. Iwe unofunga. Ukagodi kutonga wega mhosva dzako. Ivava ndovonzi vakabrainwashwa. Ivava vane macertificates. Zvine hurumende mukati yakabvuma kuti varume mafunda munotonga nyaya. Votadza kutonga yamakandiwa. Woitonga iwe. Zvino brainwashika papi unotangira papi nei sipo yacho idzo dziri papiko dzinosukika dzacho.